Now get the signal. Ndo now iri kuchiriridza. Ndo now iri kuonekwa kunzi each and every citizen wenyika yeZimbabwe are eager to know kuti aiwa chii chinomonza the signal, and the signal yacho change yakambomira sei. Sanapinda mashoko atoona kuti panguva imwe vakomana vana majarajara zouya vachidhismisa vakomana vana nyoka yemabhunu vari kuuya vachikola up for maprotest achiti aiwa these guys they are not legit. Yes, people they can trust them, they can listen to their audios avari kusecurity pasocial media, but anouya achiti aiwa vakomana vatoziva isusu vana Knox Chivero ndo vakomana toziva kuti aiwa ndo vakomana vari kunyatso executor, vakomana vari communication nabombshell. Yes, another subscribe or like button on the bell icon. Tipina pana kupendo macharajaros ano achiteka pane this video ya vakomana na Knox anoita achiti the signal is coming soon. Anoya pana pa macharajaros achikomera achiti what the nonsense you hear from Nyoka Yemabhunu, the CIO informer. Yes, and his team never disappointed a spokesman. This is the real communication. Anochidismisa vakomana na Nyoka Yemabhunu vambori kuona panguva ino they are calling aiwa for peaceful demonstrations achinzi aiwa vakomana avo vangori vatauriri vemaCIO. Amen. Tipinda pahendo yaNyoka Yemabhunu yacho yatoona iri latest anoposta achiti arise citizens, let's defend our nation and unite for a common cause. This month, let's come together for a peaceful demonstration to demand a better future. Let's stand in solidarity and advocate for positive change. Mashoko anobuda nyoko panapa awana Nyoka Yemabhunu atikuna kuti aiwa vana majarajaros they are not trusting them, vari vachitrasta vakomana aiwa muri kuona avo vana Chivero vana Knox achinzi aiwa vakomana ava ndo vanonyatsokupa communication aiwa kune macitizens iri legit. Kuti dzamafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi atikuona aiwa vana Knox vari kufamba vachidzawana vachiti aiwa the signal is coming, you just be patient. Beda comment section medu kuti dzamafungiro enyu, so subscribe or like.